Yo, murder. Them no know. Them shoulda know. Well. Bad the thing, yeah. Well. Lit to fire for real. Oditi mashikokota vamwe mazvinanzva mutserendende sedagarira nanzva ungeparikire zvibhakera dapura unanzva koma rakadzirwa shuga yakawanzwa rongoti east west goma rine test ratimbi kugara pachest kupinda kuti pori kunge shiri munest auja blestelemsenamanchibonmirira kunge papasto ndrofambira mudenga sechikopokopo setumabifi kwenyikoko ndiribuda kunotambirwa nemafokofoko bonmirira kunge papasto ndrofambira mudenga sechikopokopo setumabifi kwenyikoko ndiribuda kunotambirwa oti todhila nemadrugs. So we are drug dealer vachitisaiza kuti ona takachila mati mangwanani takachila shuga yakadira tenga ndremo high vegetation usasvike pano kuzondipa confusion ita seune education ita zvinhu zvako usandipe pressure kunge papasto ndrofambira mudenga sechikopokopo setumabifi kwenyikoko ndiribuda kunotambirwa nemafokofoko bonmirira kunge papasto ndrofambira mudenga sechikopokopo setumabifi kwenyikoko ndiribuda kunotambirwa oditi mazvikokota vamwe mazvinanzva mutserendende sedagarira nanzva ngeparikire zvibhakera dapura unanzva goma rakadzirwa shuga yakawanzwa rongoti east west goma rine test ratimbi kugara pachest kupinda kuti pori kunge shiri munest auja blestelemsenamanchibonmirira kunge papasto ndrofambira mudenga sechikopokopo setumabifi kwenyikoko ndiribuda kunotambirwa nemafokofoko bonmirira kunge papasto ndrofambira mudenga sechikopokopo setumabifi kwenyikoko ndiribuda kunotambirwa olanchibonmirira kunge papasto ndrofambira mudenga sechikopokopo setumabifi kwenyikoko ndiribuda kunotambirwa nemafokofoko kunge papasto